Mhuri yeZimbabwe, tine nyaya yasvika pano panews desk kuti tiudze mazimbabweans pamuzinda wezimbabwe kuti kune mukomana anonzi iye Pretoria. Isn't it a fun name? Pretoria, guta. Iwe hope was tairororo, right? Mukomana ari kutiudza nyaya yakaitika kwaari, ari kuti akatogwa nenjuzu ndokugara kwe3 days ari mukati nenjuzu, and then zvakaitika kwaari zviri kushamisa nyika yese yezimbabwe. So let's get into it because atiudza what happened kwaari and it's magical. Zvinhu zvemweya, zvinhu zvechivanhu, zvinhu zvevanonzwisisa our African traditions, kwatinobva nekwatiri kuenda, our real identity. So we cover stories like this mhuri yeZimbabwe pamuzinda pevanhu so that we understand who we are and our experiences sevanhu. Nobody will ever say these things except isusu vanhu pachivanhu chedu, pachishona chedu semazimbabweans. So here is what is happening. Mukomana ari kutiudza kuti iye mukomana anofarira kuita zvekuredza hove, ende wakaenda kudhamu riri padhuze nekumba kwavo. Aenda kudhamu riri padhuze nekumba kwavo akange ari iye oga. Asvika mukomana ndokukanda chirauro ndokuisa homesi richigwadziwa richizvongonyoka asi richipinziwa pachiredzo, richipinziwa pachihuku chiya mhuri yeZimbabwe chekubata hove. Mukomana achikanda chirauro achiredza. Mukomana wakabata hove yekutanga rinova gwaya, achitaura ndokubata hove yechitatu rimwe gwaya. Achinobata hove yechitatu, mukomana ndopaakaona chisionekwi mashura pane ino nyika yatinorarama muno muZimbabwe. Chivanhu chasvika kumberi kwake. Mukomana Pretoria achindobata chinhu chaakabata ndokuona kuti chinhu ichi munhu, asi munhu ane muviri wehove. Pretoria ndokuongorora ndokuona kuti aiwa, uyu munhu mwanasikana ende akarurama, akanaka, asi une muviri wehove. Asi chiso chake chamulaita, awira murudo nehove inenge munhu. Mhuri yeZimbabwe, mashura pane ino nyika, zvinhu zviri kuwanikwa pakati pedu. Tinonzwa kufara kuti tiri kutaura chivanhu chakadai pasina anotimisa. Zvakamira zvakadaro mhuri yeZimbabwe. Mukomana wasangana neyatinoti njuzu. Mukomana wakabva azviona akati iwe ndo dzinonzi njuzu dzandaingonzwa nezvadzo. So tambotaura 3 days but actually it's 7 days. Ende zvaakaona mukati mashura, mukomana ndokudhonzwa mumvura. Mukomana ndokuchema akati handigoni kufema, but njuzu yakamubatira padhuze. Yamubatira padhuze, mukomana ndokutanga kugona kufema. Zvakamushamisa kana iye.
muri yezimbabwe makufanira kuandastenda kuti takutaura chivanhu. Zvakamira zvakadaro. Mukomana wakanyudzwa pasi, anyudzwa pasi pemvura, wakasvitswa kune imwe nzvimbo kwaakaona senge haasiri pasi pemvura. But kuti asvike kune iyoyo nzvimbo, mukomana ari kutaura zvekuti akatogwa akapinzwa mumvura, akazobudiswa mumvura, asi ari pasi pevhu, pasi pebwe, ibwe gomo senge ranga riri pamusoro pake, asi ibako rokuti unopinda, kuti upinde mubako iroro unopinda mumvura, asi wapinda mumvura, paunobuda mumvura, you never come back again to the living people, to the land. Unongopinda mubako imomomo uchibva mumvura, watova mukati merima mune moto munopfuta, mekuti unovhuka moto, unogara pamberi pemoto, wodzigwa, wowana light, woona kuti hazvishuwa uri mukati mebwe, asi mune chikafu uri kurarama. Mukomana anotaura achienda kumberi kuti zvaakaona for those 7 days zvinohlisa, zvinoshamisa, asi zvinonakidza. Zvinhu zvinovhura njere dzean African child kuti aone kuti pane history. So, murezimbabwe, isusu taakuda kugumira panapa, ende ndoda kugumira panapa for a specific reason, so that you come back, because there is more, and you know there is more. So, ndakugumira panapa, ivai nerugare, rugare ngaruve nemi.